Mari anak kurasa masek swe guys. Mari anak kurasa vanhu vake. Chano na ndiche kuti dai Jesu akaita vakarurama. Ah, ataenda. Vanhu kunokwambona kuti vakaona vakadzi vari kunokobva nehava kadzi vekubhawa. Bati muvakadzi vekubhawa mune chimwe chinhu chirimo mavari. Vane shoko ra Mesias. Rezvo kwani. Vamwari kuseka vachifungidza kuti ita joke. Rakabvi chifeve. Anova chatiri chifeve. Aka gamuchira vatumwa vakanga vatumwa na Mozisi kunosora nyika yekena. Ane situation yako ni weakness yako Jesu anongokuda zvakadii. Usanyara kuudza ma sex workers kuti ini ndiri munhu waMwari. Vanokoshesa munhu waMwari. Asi munhu waMwari kana akadawo kuenda kuma sex worker abvisa zvoumwari vanomugamuchira futi. Akuzo kuchichisa ega. Ini ndakuparidzira kuti anora kusi. Nokuti ini ndakatogudzwa kuti siya ndikatadza kuridi. Bati ii vangeri ramangadai, uchari siya.